inda dzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa masitsi. Kune mudzimai uyo aita mbiri yekunzu unonokora. Mudzimai uyu indakambosangana nangu nemascreenshot akasiyana siyana pane yangofamba ndikati aho ameno vanozvanza sekuti muslay queen vanoita zvekuslaya vachiita zvemuslay muno ndozvavanokwanisa kuita sei kuita. Vanoslayer zvavo hatidi kureva nhema chakanaka chakanaka mukaka urungi ikoko kudepartment rekuslayer that lady can slay. Tochibvapo kutoenda panhau yekuti nhasi kwaazi kuti mura vazoinda vakandoposta asi vasati vaposta ndasangana neimwe comment chikanzi ipapo pfungwa dzekumuudza kuti uri mbavha dzanga dzisati dzauya chichipostwa kumamwe magrupu ndikati kwazvi kuti mumwe mbavha zvabva kupi asi pane chaitika here namura zvikanzi nevanhu kana iri mbavha imbavha vamwe ndiwo kuti mbavha ndiani manje tambei mese mushe mbavha imbavha ka moda anyarare iye akuvhara vanhu hobho here ndopamusiri kunzwisa ipapo ndevamwe avo zvikanzi nevamwe ini ndakatoshamisika vachiposta kozi ndakamuzivira kupi kumav11 uko nenyaya dzekuvhara vanhu. Somebody find me ndiani mbavha akaba chii munhu anga adye poizeni mukunyara here mbavha ibavha ndozvavataurawo mbavha dzotamba nembavha ndozvandida kuzama kutaura nevamwewo vabata masendimenzi avo mukadzi uyu anogona basa rake ngaaite serious chokwadi dheko yaaita apo yakanakisa asi dambudziko raita nderekuti unonhokora. Why is it people wandi kutanga kutaura rubbish about my titi akadzosera zvaipa this woman akatanga so she got it back ndikoko saka sei imimi makumira mina muchiti hey vaisafanira kuposta hey vaisafanira kudai asi mukadzi uyu ndiye akatanga nekuti mukadzi uyu pasa kuti ndiye akazobuda ndichaenda hangu ndokuverengerai zvanyogwana maititi kuti pandizonyatsa kubata nzara ma.coms acho nokuti zvange zvichibva nekupi zvichiinda nekupi zvikanzi nevamwe but mai vanetsa zvavo avo nekuvhara vanhu Ferry Dongo haasiye atanga kuvayanika maititi havana mugoni zvokwadi ndevamwewo avo munotosorana kati aiwazvo but mukadzi uyu ka wakatirenda wakatenderera kwese chiraga tigoenda kuti tigonzwa kuti uku wokumwa uku maititi wakanyora kuti chii zvikanzi navo good morning fam thank you so much for your support nenhau yacristel smasher kureva kuti slay queen anonzi cristel smasher who is well known for duping people their monies. We finally found a replacement for her muma groups edu emaround aange achinetsa kubhadhara someone paid the whole $1,500 ya akambokandira vamwe and is taking her position ndozvatinogarotaura kuti musapinda muma groups emari dzamusingakwanise kuafforda all in the name yekuda kunzi ndine mari she has been causing a lot of commotion in our groups, gossiping, and yet she can't even pay Mari on time. When you look at her, you would think she has it all, but ndoje kupata nidza shega shega. We put her in Muma Women Empowerment Group because she says she has a stable job of doing events. She even decorated my daughter's shop for free because she wanted me to be advertised for her business, but it even got worse. When I advertised her, all the clients I gave her would complain either chikafu chinenge chatengwa chatengwa pa event chinoshota achikamura kuisa chimwe mufiriji make chikafu chepamuchato chaanenge achiita catering ndozvinoshota zvese izvi. People began to complain to me kuti munhu wenyu wamuno advertiser anotibira kusvika ndazvozvionera ndega mumagroups edu emaround nekunetsa kwaanoita kubhadhara. I decided to put here that everyone who has been duped by this lady because I advertised her should go straight to her rented house and claim their monies. Murege kundifunira because when I helped her, she pretended to be a friend, yet she has had her own missions. We are even due for a court case where she even planned kundipudza. Because she had seen money in my house and now told my PA and another friend to finish me in my sleep and take the money and share.
pictures above even show how she used to be shared in different groups. People demanding their monies, but we always thought, Vanuchi, Vanu Mnyebera, until she started doing the same to us. We have found her replacement, and with immediate effect, she has been fired from our group. Because ndo type ya kutu ukakandra mari, inotiza shachose. Aditi, na book her at your own risk. The woman below is a bad news. When it comes to money issues, so many court cases, zemari with this lady. Enough is enough. The owner of the house is she is renting, even giving her notice because she's not paying her bills. Yet turned she her landlord's house to an event house. Neighbors complain because they can't sleep every weekend with noise. Ye michato ni mapati. Yet apiwa mari dzacho haabadere rendi. Kutsuka chete but jese jese ndeshe utsotsi. Be aware and alert. This red is real sikama. Ndopo waisachi ma screenshots ekuma V11 kwa hii postiwa. Izvi zvaita kuti vanhu vadi vatange kutaura zvakasiyana siyana kuma comments. Vamwe vachiti koma munanikirei zvaifanira kuperera kusei. Zvikanzi why exposing mumwe mukadzi ndiye anoita sei anodzika mukadzi. Zvikanzi no, imimi vanhu imimi muri kutaura izvi nekuda kwema kutanga kuti take namura nekuti this person ari kutrenda kwese kwese kwese. Saka nekuti ndivo vazvozviposta vari kupa vanhu warning kuti imi vanhu imi muchenjerere kana makuda kuti sei kundotora munhu uyu. Zvikanzi imi mukuti maititi vamushambadzirei moziva kurwadza kwemari here imi mungati ari kuzama upenyu achizama nemari dzevanhu musadaro every very soon ka muchamuonawo ku V11 mochema. Well done murandakadzi idzo mbava ngadziyanikwe dzinyare dai ndisina kubloka neyangu ndaidinda mutenga vari kuti maititi vatadza ishamwari dzemukadzi uyu. Ndio dziri kuyeuka vanhu vachituka kuti he ningi vanenge vari mafriends nevamwa vamwa kati tiri kuyeuka vanhu vachituka Olinda vakati munhu wawaishambadza akatibira so tibhadhare mari dzacho iwewe because wakauya naye is the same thing here vataura wani kuti vanhu vakutovafonera sei every move yaitwa na maititi Aisha ye mutauro vanyengwe zvikupinda nepapi nemari dzekukwereta zvipinda papi ipapa vanyengwe motaura vabatsire motaura chese motaura opindura hanza tadza vanhu we kutadzira kwa maititi kunoonekwa because she is a public figure tese totadzirwa musiano atinawo mapeji chete vakanyarara futi maiti vari pamwe dai makana pakanyarara moti muri mese muri kuba muri mese haditi zvikanzi kubira vanhu munhu akanaka akarara chokwadi vakanyarara mozotaura kwa JP kuti anyararirei kunge ndiye aiva mouthpiece of the gods uyu munhu watava mapoints akasiyana siyana kuti zvina kushata zvikanzi pakaipa zvikanzi atamuona I thought you knew about it akatanga 2018 so many people cried vavharwa mari dzemadheko muna 2018. Well said, can I thought it thought hati jidi ngazi siye simbu ikoko. Yaka wanda seko irimumba asking for a neighbor. Be the woman who fixes another woman's crown without telling the whole world it was crooked. Ndivamwa. Ndaka komenda chai iso jauya mfungwa zangu pertaining this post. Chai, dino unduruka. I saw this lady arikuyani kwa kuma groups wobo, which means ishirugu chivaro chinoda kurarama nedigitari vamwe. But pakuzove zvipublisha pano kuti munogara nekeshi mumba kurasika muranda dai waregera kuita sei kutaura munogara nekeshi. Seems like women just want to pull each other down kwa kupedzerana muri tu ikoko. Zvikanzi hausati wavharwa, that's why you feel that way. Ask vane michato yakatadza kuitwa atiza nemari munhu ushu. Manje uyu mukadzi mbiri yakaenda kare yekuvhara vanhu. It's not a lie kuti anovhara mapages akawanda nyaya dzake dziriko zvakare. Handiti ndiyo vamwe. So unfortunately this post seems like you want to destroy business yake kuti ashaye maclients. It's quite unfortunate vanhukadzi takungogwisirana pasi haya he given that mighty mati anoba zvinhu. Zvikanzi because
uyo deserve kutonani kwa nyika yese tiese tikuchema naye anobira vanhu saka kumunzwira tsitsi hazvipatsire zvikanzi asiri atanga ini ndakatoshamisika vachomu advertiser nekuta se nekuyanikwa kwaito itwa kwacho akanga atobvisa page mukadzi uyu nenyaya dzeku vhara vanhu chi mali vamwe vakati it's not even chi the first time about 2 years ago pakatomboitwa a similar post vamwe vakati vakavhagwa mari for handbags clothes don't just rush to judge without full information mukavharwa muchanyatsokunzwa kuti zvofila sei handiti ndikati ah hazvina kushata zvikanzi nevamwewo zvakare okay, if he sees that evil, then let him be exposed. Mona manje nangu atanga kutoti matiri izvozvo, but at the end of the day, pauzo kuti munhu wagara nebasa rake dai madzikama. Zvikanzi nyangwe ikava close friend sei, munhu haudzwa kuti ndine mari mumba. Zvikanzi maiti was being raw. She wants you to really know the person if you are gonna book her. I don't understand why people are saying she should have not posted. If Munu is a criminal, she is a criminal. Beware, that's what she is postulating here. Munzwisise imi vanhu. Zvikanzi wapedza kana munhu aiba anoba kuzongoti maiti doesn't mean he went. Munhu anetsa uyu kugrupu magrupu ese anogara achiposwa paFacebook nenyaya yehumbavha wake enough is enough. Ndevamwewo avo vadi vataura seizvozvo. Zvikanzi ini I was duped by someone zvikaperera kuseri. Ndevamwe zvikanzi are you supporting munhu ari kunzi scammer? Vanhu vakatotanga kutomutuka. Zvikanzi uri kusapota munhu akabira vanhu kaiwewe. Yareba post iyoyo yareba zvake. Vamwe vakati takatombosikemewaona yekare kare. Amena kuti mugore rani iyoyo 12 years here kana 10 years ago. Not safe to talk about the monies you, that you keep at home. The world is now cruel and cunning. Zvikanzi maititi yeah, but robbing me is a bit difficult because isu tinopfuura anenge atangirwa nemumwe atangirwa zvake. Maitita. Zvikanzi unoda manager kurana chi page. Handizi kuti nekuda kwei nemumwewo ivava vadaro. Zvikanzi nevamwe remember tisati tiri maZimbabwe. Zvikanzi zvekare your money your secret atiziwo toita tapwei vamwe vakati thanks for letting us know to all those who are saying my titi is wrong by posting your pictures here to be frank I don't see any wrong here my titi is trying to help us as her followers so that we don't fall victims of this woman so let's be grateful nevamwe pamwe nekutsuka kwacho ndekwechiscam futi who knows nevamwe avo vari kuti vatadza kumuisa pano no she is right because she advertised here so vanhu vaingozotora nhamba when she, they scammed vanongoblema maititi so vari kuda kuchenesa zita ravo ndosaka vati book here at your own risk imimi saka angakawandisa makomenti achoni mumwe ndokutaura akati you are very right maititi about this lady she did my wedding and all didn't end well hana kumira mushe munhu ushu sorry zvako nevamwe zvanzi MET iwe she made me pay for catering simply because it was within her package pedzezvo her and the team ate the food kumuchato kwacho and her team wasn't part of the guest following day she says makaura ya PA system yangu and we said how when it was your day your DJ in charge of it yanga iri nhau yekusada kutidzosera deposit and yes akaguma asara nayo deposit yacho zvikanzi hey makauraya nema water glasses angu hey uyu ndokuti she doesn't change I know her from 2012 achida kundivhara $1,000 purporting to be renting out a house in Belvedere, just behind City Sports, had it not been on the news the following day, I could have been a victim too. Wakati mna pa news imi, natu wendi tukorufu. Ah, saka kutula ototi, magana norupasa rabo, wakoma. Saka ama comments, I anga kawandisa wangwa. Kuti, why did you post? You were not supposed to post wangwa. Kati, she posted because, wakati kutu mutu alertness kama, wangwa kati, a posta kutula oti, imimi, musu otika na maku, niende waka na tumuni, ye maku, haya munu uyu. Musa soto, kakuna maiti mchititi, munu wenye. Wangwa wakati, musa uzi wani kutu, mbamba ni mune marie, it is very, very dangerous. Wangwa maiti wakati, isi loku shuda. Tunungwa kufura, ukainda. Ah,
Nakushata. Nukufanya nukufanya puti kwa baka ni lessons di puti. Ilo kuti du kinda. Nakachika nika. Saka ndio sananga ndango yangu nazo mukati mevideo yangu ni chakpa tesha kali pasika michino tibira.